Vakomana veThe Regime vakutotanga kutokonzeresa chaos munyika yeNamibia. Zvatakuona kuti nhau aiwa dzemaprotest pane mashoko emanyepo akufamba achitenderera. Zvatakuona kunzi aiwa vakomana opposition vakunzi vakuda kukonzeresa chaos, asi ivo pasina kana chaos yavati varonga kana kuita maprotest avati aronga zviri pamutemo zvavagarira pasi. Sana pena mashoko anobuda ationa kuti vakomana aiwa veSWAPO vazonyadzisiwa. Not subscribe or like or on the bell icon. Tipina pana panotrustwa read the Windhoek Times. Vakomana muda wanyora vachiti public caution. The ZANU-PF led propaganda army of corrupt SWAPO has released several audios alleging that the Independent Patriots for Change (IPC) is organized protest. The public is warned that this is propaganda as IPC has not organized any protest. The party has made it clear that it will seek to nullify the recently held sham election masterminded by ZANU-PF and SWAPO in court, not through any other means. The propaganda is aimed at destabilizing Namibia like they did in Mozambique and Zimbabwe, and Namibians must reject it with the contempt it deserves. Thomas Panobuda achiproviwa achiuya pana pakomana veThe Windhoek Times vachijustify vachiudza chokwadi kune macitizens kuti aiwa SWAPO inozikanwa kuti aiwa ipuppet yavakomana veThe ruling party aiwa veZANU-PF vari kuona kuti vari kushandisiwa neThe Regime. Vari kuya panapa vachiudzwa mashoko ekuti aiwa musateerera mashoko ari kufambiswa enhema kuti vakomana veIPC varonga maprotest. Vakomana veIPC muvhu ravataura panguva ino nderongoti we are going to nullify the results. Noda kuti kunyange akabuda opposition yakawina kana yakaluza haazi credible. Noda kuti zvakaitika hazviratidzi kuti ma-elections angari credible. Tunze mafunguro enyu mati kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda kume section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.